Ndopika naMwari wangu chandichataura pano chava chokwadi. Chiombere semokuse. Nhau yangu ndeyekuti vaparadza pakatakagadziriswa dare ramambo parikauya vakasara vakachera matanda gore rimwe vachera matanda vakatanga kususa kuti nepamwe maoko atatata Right. Vakatanga kususa futi nepamwe. Nyaya yenyu iri kuti akapfurikidza mungano. Eh, vakatozo panga pavanga vakaisa negadheni ravo vakabvisa vakabvisa uko ndokubva vachera futi matanda. Maoko tatata. Vakawedzeredza. Vakawedzera. Muri kuti vaparadza pakauya dare paaichikuenzanisai ibwe riya vakazowedzera futi kutora Vakazowedzera futi kutora pamwe. Saka vatora pamwe ndobva ndafonerwa nasabhuku kuti auya. Huyai tikugadzirisei kuno musati madzokera kwamambo. Ndaenda wiki yapera paseri kukaiva nedare kuno. Ndobva mandasvika paya paya ndobva varambira vanga vari mugadheni ndobva varambira masabhuku kubuda mugadheni. Ndobva tanzi aya chidzokera imi kwamambo kwamakabudii kwamakatonga nyaya yenyu. Ndobva ndanyorerwa tsamba yandavapa vakatsveta yekuti yakanyorwa nemasabhuku kuti vakaramba. Igore ripi riya ramukambogadziriswa? Last year. Last year ne? 2020. Two years ago. 2018. Ah, 2022. 2022. 2022. Saka kubva pa 2022 paye patakauya apa hapana kuita change. Pakaita change yekuti vakapachera ndobva tazoma tamabvisa ndobva tadzosera kwavanga kune zvowa rwavo ndokubva apa vazoti futi apa ndokubva vachitika one nekudzvara mbeu futi papo kuti oh. tichipabata padzvarwa mbeu hatichakwanisi kuti tichipabata ah, nhai vazukuku atovabvunza vazukuku ndofunga isusu takauya pembe takagadzirisa ndizvo here zviri kutaurwa izvo kuti makasara moita zvisiri izvo Kwete. Vari kunyepa. Pamazuku pamakasiwa nedare ramambo mabva kuno kudare maenzaniswa muchinzi indai pamuganhu chaiwo ndopamuri here kana kuti Right. Wombera maoko. Wombera maoko. Sorry. Sei maoko sei? Zvakaitika ndezvekuti Baba, eh, baba. Ndati dare ramambo parakauya mai dare kuno kudare. Pamakanzi munge ndine pamuganhu wenyu ndopamuri here kana kuti makapinda? Tangai mapindura ipapo musati maenda hongu kumberi. ndopandiri. Inzwai, isu tisu takaenda takawana vakadyara mbeu sekutaurwa kwazviri kuita kuti vakadyara mbeu. Takasiya tati kana mbeu dzenyu dzaita sezvo ve vakadyara mbeu dzavo ndizvo here mwanangu? Ehe, imimi mobva mazongodzokera apa kureva kuti hapana kudzokerwa. Noti pakadzokerwa ndobva vachiti kumusoro kuya kuya kwanga kwakapinda kudai Maoko ati tata hatirondedzere. Kwanga kwakapinda kudai ndobva vakabva vati cherera makomba vachiita straight. Vakapinda nekune rimwe rutivi. Vakabva vapinda nekune rimwe rutivi. Uku ruzhowa ruya ruya vakasiya rwataurwa ava pavakauya vachiti umwe neumwe ngaaise kuseri kwematanda ake eh. vari kungoramba vachisosa kuseri vamabasa vakauya vakati kana makohwa mozobvisa masanzu enyu muise uku sezvo mataura kuti nguva ino yaenda masanzu ayana nhasi ana kubvisiwa vatongoramba vachikanda ikoko ukuwo vacherera futi vobva vatodyara mbeu futi nguva iyoyo kuti isu tichiti manje pane mbeu tibate vanozwa vari kutisungisa kuti kana isu tabata pane mbeu kuti ah, mbeu dzangu dzaa dzakawanda zvakati chichi tizokwanisa manje kuita izvo Vakachuta vaenda kundau pane yakaema sabhuku iripo here bepa racho? Imi tsamba yamasabhuku iri. Tipei tione tsamba yacho. Vari padhuze. Nhai vazukuru, zviri kutaurwa izvi kunyepa here? Kunyepa. Tsamba ikazopupura kuti ndizvo. Vakaenda makaenda masabhuku muye makaenda here? Pano yakuitwe nemasabhuku. Chakandikonesa kuenda pamasabhuku. Hamuna kuenda? Aiwa, ndaivepo. Masabhuku toti tikabva kuno, hatakabva kuno. Vekwamambo vakauya vakati vazupuku apa pane chibage tikaenda tesikaradza vakati pachimutohwa apa nepamutsvubva apa neroad kuenda kumba pari straight havana kumboti panofanira kufamba pachibhendi akakuenda dii ndobva avacherera mapango avo pakucherera mapango akaita indangoisa tambo pachimutsvubvu chiya charehwa Ne pamutohwe paya pamapango avakazosava ndikati indoda kuti paite straight, ndoda kuti irrigation handisi kurima ndiri kudiridzira ipapo. Ndofunga ndichiuya kunoda ndakataura ndo pagadheni pangu. Ava vakauya vekwamambo vakaenda munoona pavakarima kuti vanhu ava varimira nambeu papi. Ndakandarima in cotton yangu, ndapuwa munda kuno kwamambo ndikarima cotton. Ava vakandirimira pasi, vakaenda munoona vavachekwa havana kutumwa gadheni. Vakasvika kuti vachekwa vataura paya vakati, "Ah, no murume, ona zvazvakaita." Ndikati mukugarisana ka ngatiite zvinoita kuti tigare chii, nokuti vakati toda mugare zvakadi zvakanaka. Ndikati, "Ah, vanoda nepapi, ngavachibvisa." Ndikabvisa chibagwe changu ndodi votora, ndikabvisa chibagwe changu izvozvo mukasvikako kana mupurisa akasvikako, mabhanana angu ari kunze, mengo dzangu dziri kunze dzakura, handiti mapopo angu ose ari kunze. Ndakateerera dare ndikati ngapa saka pari kuyi ngapafamba pakabhenda. Ini ndikati ayo tambo haibhendi, why haibhendi? Handi vakati road kusvika kumba kwangu ndiyo straight kubva kuchimutohwe, saka handisi kuzova pakabhenda. Ndine ndichikumbira kuti vamwe vazouya vachionawo kuti izvozvo mukatisungira tambo pamudanda iro neriri panobhenda iro. Imimi vazukuko, vazukuko, vazukuko. Mama. Imimi hamusi kuda kutaura nyaya mudare, hamuna kubhadhara mari yedare. Oh, ah, sorry. Asi iko zvinoiti kutora mutopinda pamberi pakutaura. And munozviziva here kuti patikazoenda paground takanoona futi imimi muchitaura sematauro amuri kuita, muri imi futi mune mhosva? Imimi muri kuedza here kuti izvezvi tikabva panapa izvezvi titi handei futi paground, tinosvika musina mhosva here? Handiedza kudaro. Mune chokwadi nezvamuri kutaura? Ndine chokwadi. Kana zvinhu zvamakasema mataura kuti pamutubvu nepamutohwe ndechokwadi, neroad kuenda kumba kwangu pari straight ndechokwadi. Patiri kuda Ah, kuti titaure mire, navo. Takaenda ka patakaenda ndibambo vangu ava vaiti hapana pandiri wrong, but tichizoenda road yaive yakati ta kudai, ivo vakatobva kumunda kwavo uku vakaenda kunorima uko akure, ndo patakatosiya tagadzirisa ndokuzoenda futi kugadheni. Saka isu taifunga kuti tapedza basa. Saka pane kusosa magadheni kavarume, garisanai zvakanaka, zvakarehwa naChief the late, handiti? Vakati garisanai zvakanaka. Ini ndiri kusosa gadheni rangu riri panapa, handiti? Iri ndo rangu side, but ndogona kusosa masanzo anobva apa kuenda kundosvika kune uyo kuri kuside remumwe. Tine tagarisana mushere varume, tine tisina kugarisana nokuti ini tinonyatsoiona kuti tambo yakati ta waya ndei, but ini ndichiuya nemasanzo angu uku ndokwandorimawo, but masanzo angu achabva kunext door, achabva pano kuenda kunobata nekukoko 4 meters. Ndiri kusosa garden, but ndiri kusotsera kuside kwemumwe. Zviriko here? Ndozvichemwa kane uyu naibamini vangu. Pamusoro iyo ndikakumbira kutaura. Unouchira maoko. Sedare ndinombera kuti avazukuka indangu handina kuenda, handina kuenda ikoko, asi tichiona vataurira vazukuku nechimiro chavazukuku varatidza kuti munhu ane nharo. Chokwadi. Anodhirira dare, munhu uda kuramba ashandisa futi dare ramambo panharo dzavo. Vazukuku, kana dare rakakuyananisai ramambo rikasvika paground, mimwe dzikaenda paground dzikakuyananisai, hatitarisi kuti nyaya yafanira kudzoka back kuno uya chicomplaina sedare. Imi futi nekusabvisa mari yedare, titoona kuti imimi mukudhirira futi dare ramambo nekuda kuramba muchishandisa futi paurong hwenyu sedare ramambo. Zvinhu zvatirunzvera tichionawo pamuri, muri babawo tisi vana babawo. Kana chinhu chikanzi chaenzaniswa chapera, hatitarisiri rimwe bope zvakare. Tatoziva izvi pachivanhu pakugarisana, kwete kuti toramba tichingopa pachinhu chimwe chaita ichocho. Vazupuwa roma chingodzoka koumfano anyambo ringava dare. Haiwa, zvinenge zvataurwa nedare, tevedzera zvataurwa nedare. Saka mutsvaka kuti dare ramambo risumuka zvidzokero panhau imwe chete iyoyo. Musingakwanise futi kubhadhara mari futi yedare. Haiwa, nekudaro. Ndaikumbira kutaura. Aiwa, muchataura. Nyarara zvenyu kuti hamuna kubhadhara. Onai patakauya ikoko Pandachikumbira. pakazonzi, muchimbomirai, pakazonzi ava vari kugadzirirwa nemi muri kugadzirirwa mese, ipai vanhu vauya mari yebhazi, handiti? Apa makumupinza futi busy here? Ochipinda futi busy here nekuti anzi ape vanhu mari yebhazi futi, kana kuti imimi ndima kuchizvimiririra nokuti ndimi manzi madzokorodza nyaya yacho? Vatongi munozviona sei? Vakuzvimiririra uyu tomisa parutivi ka. Imi vaZupuko muri kuti kudii panyaya iyi? Muri kuti vaendwe paground here kana kuti muri kuti kudii? Pamusoro wenyu. Ini chikumbiro changu chiri kwekuti ndaifunga kuti Sai maoko kuseri. ndakakumbira ndikanzwisisa asi ndasingazivi kuti ini ndakauya pano padare ndakapinda namatanda matanda ndiye akandisungisa mudare muno inini matanda akauya pano akati matanda munhu angauya pano ndiani Baba Zupuko. Baba Zupuko. Tisazida kutaura nyaya tichidzokera sterek story kumashure. Toda kutaura zvenyaya iripo. Mati imimi pamakasvika muchigadziriswa nedare. Ipapo pakaita. Iko zvinezvi pamwe futi pamaenda futi paside futi. Hapana pandaenda ndinogadhera rangu iroro. Saka imi muri kubvuma here kuti dare futi riende futi paground? Handina izvozvo ndinogadhera rangu. Unozvibvuma? Unobhadhara makosti acho imimi. Auya hatingarambe tichimubhadhara. Hatingarambe tichibhadharisa uyu. Because uyu hamuna mudzosera makosti ake ekunetsa futi kwamakaita futi pekutanga futi mukaenda. Because kutoona imimi ka zvitotaurwa nedare ka imimi mune mamiriro amuri kuita ende tichakumbira mambo kwamuri kuti kana zvichibvira imimi kana zvanga zvataura mambo paya pekutanga kana zvichiitiwa zviitiwe asi imimi ka ndatoona kutoti imimi muri kunetsa uyu magariro imi hamusi kukona kugona kugara nemunhu zvakanaka imi Right. tiri here zvatiri kutaura muri kuda zvipi imimi nyatsotsanangurai musina kumanikidzirwa kana kudii taurai tinzwe muri kuti kudii imimi panyaya iyoyi kuti toenda paground isisu hatadzi tinoenda because tiripo pakuyananisa mambo varipo pakuyananisa vanhu asi havangarambi vachishandira chete panemi chete Zvakaonekwa zviri zvizvo ndizvo vada kuitwa zunde. Munda wacho ka ndozvatoda kuedza kutsanangura. Zvacho zvatoda kuedza kutsanangura. Zvangoonekwa zviri izvozvo hatingarambe tichiti munhu wani makonde irambe ichishanda chete munhu wani. Dere muchete Hazvibudi. Hazvibudi. Masabhuku anoda And mozoona kuti hazviitike here zvinhu izvo. Zvikutotaurwa izvo. Ah, ah, Nyararai vangu. Mimi nyararai. Ende kana takuda kutaura nyaya yekuvhundutsirana ka yekuti inini ndoti gore rino ndadyara mbeu dzangu ndonzi muregererei gore rino yandodyara ndonzi muregererei kechi2 mbeu dzinodzuriwa Eh, Toya izvezvi. zvatorwa namambo Izvezvi toda kukumbira mambo kuti kana dai papakadyariwa. Kana dai papakadyariwa. Dzinodzuriwa, dzidzuriwe kana taona kana taona zviri wrong. Toda kuti dzidzuriwe gore. Because imi muri kuzoti mukazosara, makusara futi muchinetsa. And tinoda kuti futi kana paitwa saizvozvo, patocherwa matanda acho pasina kana 2 days. Akati dha. Tizoona kuti panonetsa chii. Right, takamirira tsamba takambobvunza iye mukomana kuti tsamba iye yakanyorwa nemasabhuku iri kuti kudii iri kutaura kuti vaZupo vari right. Vari kutaura Iri kupiwa tsamba yacho ngaive kuno. Wanoenda naye seko ngaive kuno. Ende kuitora tsamba iyoyo. Ava ndivo vaimhangara tikati tiri kuda muridzi wepo because vaZupuko vaiti aripo uyu haasiri iye muridzi wemunda saka ivo vaifunga kuti uyu hauyo vaifunga kuti vachapinda mudare Muridzi womunda ndevavo. Saka vangadai nyaya yakatopinda mudare but takairambidza kuti tiri kuda muridzi Muridzi womunda vacho. Muridzi ndeuyu. Taurai tinzwe baba zvamuda kuedza munonzi ane zita rizere Zita renyu? Makwanda. Aiwa, zita rizere James Tanya mambo nyora zvikudiwa. James Makwanda. ID 27. 07. M 27. Munogara ku? Nyamatsito. Alright, handiti tinzwe zvamuda kutaura. Ya, ndine mashoko andinoda kutaura pamusoro mushure mekunge magadzirisa paya mukati musabvisa musabata chibage chake kana abvisa chibage chake moita sei mozoshanda iye akabva atodzvara madomasi mushure mekuti mapedza dare ipapo Chibage chabva. Chabva. Chibayo madomasi aya ondoibva akabva adzvara mhodzi dzemanhanga zvakare ipapo. Kuramba akabatira ipapo. Kuramba akabatira ipapo. Saka isusu ndobva taudza sabhuku kuti takuda kundoshanda nzvimbo yedu nguva yekunaya kwemvura yakukwana. Akabva ati inini gadheni yangu ndakapegerwa nehurumende nelens. Zvamambo ndizvenyu. Uye mambo ndinomira nawo kukoti. Inonga ndozviri kutsanangura kuti tsamba yamasabhuku ane mabasa masabhuku 5 ari komiti. Alright. Ndo panga tichida kuti tinyanyonzwa manje kuti tsamba yemasabhuku iri kuti kudii kazhinji kadiki diki iyo isati yauya iri kutaura here kuti vari right vaZupco? Aiwa, vakatodzinga masabhuku, tikadzingwa musi wataendako. Iko zvino varwara posure kwedare matare dare ramambo. Zviri pachena kuti vaZupco kazhinji kacho Vanonzi vaparadza, ngativataure tichiti vaparadza. Vaparadza kazhinji kacho. Mukaona muchitongwa muchidyiwa nevanhu vatatu kana vana, munenge muri wrong. Ndo kazhinji kacho mukaona musina support, muchingosapotwa pamba penyu chete naadzimai venyu nevana venyu, but manext door ese achitaura kuti apari wrong, pari wrong, imimi musazviti muri right, munenge muri wrong. Saka zvaangonaka ndezvekuti imimi dzokai pamazuva amambo, mugare zvakanaka nemwana uyu. Nyamatsito mune mafaniro. Havana. Gadhi renyu makapfekerwa nelenzi here? Pamusoro. Vakapfekerwa nelenzi. Hazvinoona zvakawoma. Angapfekerwe gadhi nelenzi ka, imi musapfekerwa munda. Ungave lenzi yopfeka chete gadhi. Ayo, iyo takatopedza nayo kudhara iyoyo yamarapira, takatoibvunza tikatoiona kuti hakuna lenzi yakapinda ikoko. Ende ikoko futi mufunge zvenyase, saka inzvimbo yamambo. Munoziva nzvimbo isina kupegwa nelenzi inzvimbo yamambo. Manje wo vanotaura kuti handina mambo pamberi pangu, iwe uri munzvimbo chero iyo yakapegwa nelenzi inotori namambo, nokuti zviri kuitika imomo zvinoda mambo. Saka bamuninika indokunyarirai. Ndokumbira vanhu vaMwari. Isai maoko enyu kuseri. Kukanganisa ka kunogona kuwana, ende nawo pakutaurwa ka munhu umwe unogona kutadza kutaura, umwe achitaura zvakanakirani iye. Indoda kumbokumbirawo chidimbu chandakaita tiri pakutaurwa kwazviri kuitwa kwasabhuku. Sabhuku akatidaidza. Aa, azopuhwa. Handa Isusu tinoda kuenda kumba, hatisi kukugangazhai, asi tiri kushanda netsamba yakabva kumasabhuku. Saka isusu isusu maassessor ka, tikasiya zvakatorwa nemasabhuku tatovamhura, ende vakagadzwa namambo, ende vari kuita zvamambo. Saka isusu tikati nawe hatichataura zvatikataurwa nemasabhuku, taakutora zvaakubva kunemi, we are wrong, tetatori wrong. Aiwa, ndokumbira kugerera. Masabhuku asi zvataurwa nedare, baba waZupu, kuti unokwanisa here kuti dare Ruregerero ramukumbira nderekuti Handikwaenda, ndakasvika masabhuku. Aiwa, Zvataurwa. imimi hamuna kusora. Ndo zvandada kutsanangura masoro andakaita kuti pakapataugwa nhau yekuurayana nekutemana, ndikati unogona kubuda wotemwa, ndozodii? Sandokumbira rugare, ndakanonoka kufunga. Vakasvorwa nemasabhuku? Aiwa, nhau masoro ndakangobvunza kuti nyaya kana yabva kwamambo, masabhuku mozouya here futi kumasure moitonga? Maudzwa kwamambo here? Nokuti pamuto ndogona kukuvadziwa, mambo ozoti kunyaya zvatakaipedza wani. Ndo zvandakaita papo Dai masabhuku. vaZupu, imimi muri prepared here kusundza dare ramambo kudzokera kuground kwenyu, macost yenyu, kusundza dare ramambo nokudzosa? Kunyeperwa. Munozvikwanisa here kuitira kuti dare ramambo rinogutsikana kuti apa muri kupomerwa futi? Hapana chakamboipa. Ndati munozvikwanisa here? Kodara ramambo haringosumukiri yenyu ka. Munotosunga dare ramambo ronoutinesa nemasabhuku ekwenyu aripo, voona kuti pamunoisa ndepapi, ino dare roona kuti parakamboita ndepapi, asi ndimbotosunza dare ramambo. Ndaikumbirawo mambo, ndokumbira sokubva mwatakaita kwesouka kwakaitwa agadzwa, handiti? Ndongoti ipapo pacho pari kunzi pabhendeswe, indakunguva ndabvuma ndikati pakabhendeswa ngapatogwe, asi kuti pakataurwa newe kwamambo ka kuti pachimutubvu nepapo moita waya motatsamura chete, ngapo motasamura, handina chandoramba pazviri, ndokumbirawo. Honai baba munini, kubva nhasi imimi kana muchigona kutakura dare mosiya mari nhasi, handiti? Kwete mari yekunotsvagirwa ikoko aiite, handiti ndizvo ka? Kechipiri, imimi mbeu dzamakadyara, kana muchida kugarisana naabi yenyu zvakanaka, endai kaabvisa. Bvise mega. Mega. Kwete kuti hanzi uyo waubvisa, ende munobvisa mega, musibatanidze mega, moyo wamuudza mambo pano. Noti isusu tiri maasesa amambo anotumwa kutonga. But takuenda kuna mambo tonovapira sematongero ataita. Pane shoko ramabvuma baba vaSukuku vanenge vaparadza kuti ini ndinobvuma kuti nyangwe ipapo pachipada ubhenda vapatore zvavo. Ndizvo mabvuma. Kana pari kuparoda ngavato. Kana muchipada. Ndobvuma. Ah, ndati. Ndati mabvuma here imi? Imi muri kubvuma here? Wotira kuenda kana vachiti sedare ramambo. Chimbomirai munzwe. Dare ramambo Hapana hapana. Ndobvuma handi ndochandoramba pazviri chero pavati ndobvuma. Right. Mabvuma here imimi kuti muganhu wamanga muchinetsana ava vatore nzvimbo yavo? Ngavatore. Mabvuma kuti vatore. Kumwe kwese ndakabvuma saka ndasingatozivi kuti pangane panonetsa kusvika zvekuti Zvatoda kuenda kuna mambo isisu. Isisu tinotaura kuti mambo vaZupuko vabvuma kuti vaite se vava vatore nzvimbo yavo, ndizvo. Asi imimi tototi nhasi muchisvika munodzura mbeu dzese dziri kusaidhi kwese ikoko, ava vobva vatotanga vobva vafona ava kuti chokwadi vabvise. Ndizvoka, because imimi ka hazvichaita kuti tirambe tichidzokerera futi ka tichikuti kana mazokohwa, because kana mazokohwa ka muri kubva majara dzimwe mbeu kuti inyaya iye yapera. Because aita kutokumbira mambo kuti kana zvichiita munda wenyu imimi mutorwe uite wezundi. Nhai vaparadza. Ende muchatema. Iwo munda iwoyo wamuri kurima uri kunetsa iwoyo makapiwa nani? Ini ndakauya 2004 Manhenga. Manhenga anga ari chii? Manhenga aive Sadun. Isangoziva Sadun. Kana kuti sabhuku. Handizivi ndo vaipa ka. Ndizvo zvavaitaura. Handina ruzivo. Handiti hakuna kupegwa here? Kana kusina kupegwa munda makapiwa nasabhuku. Ndizvo? Ndizvo here? VaManhenga anga ari sabhuku. So imimi manje hamufanirwa kupikisana nasabhuku akakupei. Masabhuku iwayo vari kunyora tsamba dziri kuuya kuno vari kuziva miganhu kudarika imimi. Munotenderana nazvo? Kutenderana nazvo sezvamuri kutaura ndinogona kutenderana nazvo, asi mamwe masabhuku akaiswa isu tagara tapo havana kuti paminda iyo takapiwa nevakatipa vari kuuya ava. Munda uyu unongova chinzvimbo chirongouya chingotengesiwa vanhu vachingopa vochinja zvinhu kubva 2000 ndobhurikwa nhasi. Tanga takatozvibvunza zvese mawaniro akaita munda, handiti tikatobva takatopedza ndobva abvuma. Izvezvi ani mukuona kuti vauya vabvuma muno mudare, vabvuma ka kuti ndiri kunobvisa mbeu, ani muri kuzviona izvezvi tira kuzoti after a week muzonzwa kuti chii chinhu chaicho. Manje bamnini munda unoitwa zunde. Nyaya yavava last year ndakanzwa mapurisa epakanyaka. Vakatora miti yese. Last year kana kuti early this year ndakafonerwa nemapurisa epakanyaka vachida kunzwisisa kuti chii chiri kumbonetsa. Makaendesana mapurisa kunzwa vachitonditi chii chiri kuitika, andimazvona tikati nyaya iyoyo tiri kuida inga iuyo nyaya iyoyo yabvira kare. Saka vaZupuko panapa mabvuma handiti kuti chokwadi patoro vatore nzvimbo yavo pacho pavari kuti pandakatatsamura ngapato hapana noizika. Handina ini mwana handina anoizi naye kana kunetsana kana kuti akambotukana. Saka Dai angu uya angoti baba ngatitaura naye tionesa tiri tega tega hazvina ba. Ini chandoramba ndichoti kuuya vanhu vanhu vari kuuya masabhuku acho mamwe acho zvavari kutaura nekuuya kwavari kuita ihondo neni. Ini ndokuda tika tega totaurirana chamatora tora pamoda ndakamupa wani kwese miti yamuka nditedze ndikamurenga. Nhau yatoda kutaurirai vaparadza ndeyekuti ivhu musamboite rekudaro rinopedzera rakudyai. Hanzi ivhu rinosara. Rinopedzera rakudyai ndeparikaipa. Imimi endai panokodzera pari kudiwa nemasabhuku. Kana Mwari achikukomborerai anongokukomborerai zvese zvamunenge muchida kuita munongoita. Chiregerai kurwisana nemwana uyu. Siyai panhu pacho ipapo. Muchaona muchinonokohwa chaizvo pamuri kuenda ipapo. Hani muri kunzwisa? Ah, izvo ndozvitenda. Ehe, musarwisane zvenyu nemunhu. Idhaga iri. Hatirwisirane dhaga. Kana iyo takambotaudzana tikamborisana. Tinambotaura tese tikamborisana naye. Kurwisirana kwacho ndiko Aiwa, kurwisana kama hapana apa tamauya kuti muzoyananiswa. Zvekuti muri kurwisana hatidi kuzviramba. Kurwisana muri kutorwisana. Nokuti vanhu vasingarwisana havambouya. Hapana mbudzi ingamboti meme ichino ichinohwanda imbwa pasina imbwa iri kuitandanisa. Zvingaita inenge ichitodzinganiswa. Saka kurwisana muri kurwisana. Asi vaZupuko zvatiri kukutaurirai. Paye paye I still remember the late vachitaura kuti aZupuko imi makungonogarisana nevamwe muri murume wangu muri kuzvinzwa ka but makaudzwa mashoko iwayo ndiri kumataura ndandisikade kumataura vakati hamugonogarisana nevamwe inini ndinozosvika ndakuti ibva muno ndozvamuri kutsvaga. Sezvo mabvuma totarisa. Kana makaenda kwaMurehwa futi chifi mangoende vokudzingai, makaenda kwedu kuDhariwe nechifi Kandeya ari kunokudzingai, unozogara kupi? Ah, ndakumbira regerero. Kana madzokera vaZupuko, endai munogara murunyararo. Tinzwe kuti bopota hapachisina. Sekutaura kwamaita kuti aiwa vadzoke papegi yavo, vodzokera papegi yavo. Ivo vofona kuti ashuwa, haa zvakabuda mudare zviya zvavakabvuma zvakaitika murunyararo sevavakidzani. Eh, mangwana munowanirana, vana venyu vanowanirana. Vazukuru venyu vanoroorana mangwana. Mozotarisana sei? Mambo, iyi nyaya ika vakambotongewa 2022 tikatoenda isu paground, takatumwa namambo tikaenda paground tikanosiya tavagadzirisa. But dambudziko riri kuitika kune vanhu ava nderekuti avo baba ava vanonzi vaparadza vakanga vanzi ivo mbeu dzenyu dzikapera mukapedza kukohwa mobvisa. Saka vaparadza vari kuti ivo varibvuma, asi kana vapa ground dzichingobva mbeu dzedze vanobva vabvisa votodyara imwe iye isina. Saka ava hakasi kekutanga kuuya mudare nenyaya iwe iyi ingori imwe chete, kureva kuti vari kubvuma mudare zvekunyepa kuground vasingabvumi. Ngachitsinhira ipapo, dare remasabhuku rida kuenzesa nayo ava ava vakaramba zvine tsamba iripo iyo yakanyorwa nemasabhuku, vanoratidza kuti vane nharo. Apa hapana achadaira vaparadza. Baba vaparadza, ndofunga nhau yenyu imimi dare nemanzwi ataita nenguva yareba muchitongiwa mudare nenyaya imwe chete, mukapedza kubvisa mbeu dzenyu ipapo, zvinani kuti mudzokere kwamakabva kana kuti muine tsamba yenyu yekwamakabva, tione kuti ndomagariro enyu here amaiita. Nokuti dai uyu airanga nepfungwa dzenyu, takunonenge masvika pakuwisana, nokuti maenda kumadzitare, kubva matare kwasabhuku, kubva kuenda dare kukoti, svika nhasi uno mudzoke pano pamambo. Saka ini samambo ndaona zvinokodzera kuti mudzokere kwamakabva kana mapedza kubvisa mbeu dzenyu ipapo. Ndemusaina ndo judgment yenyu, hatina chatuku. Ndemusaina. Zubwo, famba muendewo. Ndemusaina. Ipe mumwe vamwe ari kudiwa futi. Vamwe vari kudiwa. Kana iye aiona kuti vainetsa raibva kutenga waya, iye wacho ari kuti pakaiswa waya iyi kana wakati Andichakuudzai. Ikuratidza kuti kwaakabva manje. Munozokumbira imbo imbo iya patone tone mumbo. Mambo kwaakabva kuti anga akabva zvakanaka. Ndikuudzai tichikutaurirai kana tichikutaurirai. Apa Yeah. mukusainira kudzokera kwamakabva. Aiwa, apa ise apa kesi yenyu ndeyekusaina. Yeah. Ngatinyarare, ngatinyarare masabhuku. Yes, sir. Endai mubvise mbeu dzenyu. Vari kutevera vacho. Kutevera ndipedza. Alright, nemakoti kosi. Saka maudza kuti vari kutevera. Nemakoti kosi enyu. Iwe hatina kuti iwe akabva ipapo, iwo pakaperera munda wako ndopawakuperera apo, pachasara pakadaro. Tirasvara mambo shamani. Eh. Iwo chakusvika pamunda wako pawaisvika apo paikusara pasara dare, chaudza vana muriyo kwamurinda gomo variko ikoko kuti vanozoita sei nemunda.